Hi guys, welcome to T-Fay Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. It ended in tears between Mambo Duterere naMai Duterere's relationship. Munongoziva mega Mambo Duterere vari kutsika vari kuti Mai Duterere mimba vainayo haisi yavo, saka vatiza vakaenda kune hure ravo. Saka nyaya iripo ndeyekuti gospel musician Darlington Mambo Duterere's marriage is reportedly stained with his wife Dorcas Vambe, also known as Mai Duterere, claiming he abandoned her while she is pregnant and caring for their 4 children. Mai Duterere says she is struggling financially and showing signs of depression due to the lack of support, because Duterere hachasapoti. Akatiza Mai Duterere vakazvitakura apa vane vamwe vana, asi pazobuda mamwe mavhili 11 anoratidza kuti mumwe mwana waMai Duterere haasi wamambo Duterere, vakauya naye vachibva kune imwe relationship. The tension allegedly escalated after Mambo Duterere failed to acquire a car from Sewicknet Chivayo, which he blamed on his wife, claiming she had a bad luck. Munongoziva mega Wicknet langa achipa vanhu mota, saka zvirunzi Mambo Duterere sezvo vakanyimwa mota naSewicknet vakadedzera kuti mukadzi wavo ndiye ane bad luck. Mai Duterere, despite this, the couple's issues began when Mai Duterere started acting strange upon learning of her pregnancy. Hanzi Mambo Duterere pavangoti cover kuti Mai Duterere vakazvitakura, vakatanga kujamba vakudedzera kuti nhomba isi yangu. When Mambo Duterere was contacted by H Metro, declined to comment, while Mai Duterere expressed her distress. I have been keeping this to myself because of my condition. I don't want to be depressed and end up losing our unborn child. The situation allegedly worsened after Mai Duterere arrest and court appearance over a $16,000 fraud case, which some claim prompted Duterere to leave the family house. Tichitaura kudaro Duterere haachagari pamba. Akatiza Mambo Duterere and Mai Duterere settled together when she had a child from previous relationship, and they later agreed to adopt another one. Saka which means Mai Duterere vakauya nemwana wavo, mumwe mwana vakazoadopta pane 4 iyi, but nezvavakazvitakura. Despite building a life together, including acquiring a resident stand in Harare, but imba yachona isati yavakwa yaMambo Duterere naMai Duterere, it's a resident stand iri kufanira kuti vakwe. So nesituation zvayakamira yakaita, things are tough. Thank you so much.